vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu ekutanga yakamera sekudai so: anzi makadi zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Inini mukoma ndauyawo pano kuti ndinge ndichizoreurura, ende handina hangu mashoko akawanda, but pane zvandakaitiswa nemurume wangu. Zvinhu zvekuti semukadzi kana uchinyatsokuda murume wako ndo paya pavanoti until death do us apart. Takaita chisungo mukoma, ndokubva tazofamba. Takafamba tichitsvakawo n'anga yekuti inokwanisa kutibatsira. Tainge tisina kana business ratainge tichiita. Takangoitirawo kuti tikwanise kubatsirwa nemashavi awo ainge achinzi ainge aripo pamutumbi wemurume wangu. Murume wangu takaudzwa iko kuti ainge aine shavi rehuvhimi, saka tichinobuda tichienda tichinotsvakawo mimwe mishonga yekubatsiridza iwo mashavi awa kuti ange achizotipa mari. Takafamba tiri toga because veukama vakaramba. Ivo vainge vachiti hakuna shavi rinouya riri roga. Vainge vachiti kana mashavi awa achida kuuya kuti ange achitipa hupfumi, iwo anofanira kutaura kuti ari kufamba nane. So mukoma takadzokera zvedu kubasa, ndokubva taramba tichishanda, but taingoramba zvedu tichidiscuss about this issue inini nemurume wangu, kusvika ndazoudza murume kuti iwe hausi kuona here kuti maybe ivo vana bankuru ava maybe ndo vari kutokunzwira godo rekuti iwewe uchaita mupfumi. Maybe vari kuda kutokubira kuti mashavi ose awa ange achizoenda kuvana vavo. Saka yainge ingoriwo discussion mukomanashi inongoitwawo ne-couple. Then murume wangu akabva azotora zvinhu zvezvia ndokubva azozviita very serious, akabva azozviisa muhana make. Takararama mukoma I think for about 6 months. Ndipo murume paakazonditi iye ainge afunga kuti ange achizvifambira ari oga. Ndikati ko uri kuda kufamba uri oga sei? Nekuti isusu takaudzwa kuti mashavi awa kuti akwanise kutanga kutipa mari hunge wafamba nehama dzako, especially vana baba. Vana baba ndo vanonyatsokuziva kuti imimi kudzinza rekwenyu zvinofambiswa sei. Iye akabva azoti kwandiri, handiti unoziva here kuti vangu baba vari muvhu, saka as long as baba vangu vari muvhu hakuna anokwanisa kumira neni. Ava vana bankuru vachangoramba vachingonditsikirira pasi kusvika tazofa tiri varombo. Mukomanashi ndakati ndazokonvinziwa, ndanyengererwa nemurume wangu. Takazoti pane imwe trip apo patainge taenda kumusha ndo patakabva tazofamba mukoma, ende takatoaprocha imwe n'anga inotozviadvertisawo paYouTube. Ndokubva tazoenda kune n'anga iyaya, takabva tazotaura nyaya yedu. Saka takati tataura nyaya yedu ndokubva ati aiwa apapa kuti mashavi awa akwanise kutipa mari pasina kuitwa bira zvinonetsa. Painge pachida kuti pange pachiitwa bira, zvino tikati kubira racho ringagoitwa sei, nekuti hama dzose idzo dziri kuramba kuti dzinge dzichishandidzana pamwe chete nesu. Apa tichienda kune n'anga iyi mukoma takazviita in secret. Then n'anga iya yakabva yati iwewe uyu murume wako chinongodiwa ndechekuti vana venyu as long as vana ivavo vari vemurume wako, usina kuhurira murume wako, vana ivavo ndo hama dzemurume wako, zvekuti ndo vanokwanisa kutomuitira bira racho. Saka takazobhadhara mari mukoma, pakabhadharwa mari mushure mekunge tashanda for a very long time tichingopa n'anga iyi mari. Saka mari iya yakazoti yaungana, n'anga iya ikazoti tinge tichidzokera kuZim. Takadzokera kuZim ndokubva pazoitwa mutambo uya. Painge pasina kana hama dzangu, pasina kana hama dzemurume wangu kunze kwevana vedu vaviri ndo vainge varipo. Saka murume wangu zvakazonzi mashavi acho ainge adzika, zvino ainge ava kuchishandidzana naye mune zvakanaka because ainge agamuchirwa mumusha. Takadzokera kuJoni tiine mufaro mukoma, tichifara zvisingaiti, endewo tiri munzira. Taingoti kana pakaitika chinhu chakanaka, murume obva atoti handiti uri kuona kuti ndava kutotanga kutoita laki. Tichinozvikawo kuJoni mukoma zvinhu zvakafamba, ende kana madhoo ako akavhurika zvinhu zvako zvinokufambira. Zvakangotitorera 3 months mukomanashi, makore ose awo atakashanda tiri kuSouth Africa
zvakazongotitorera 3 months kuti tinge tichiunganidza mari. Mukomana takaunganidza mari yaisvika kuma 280,000 rands. Mari iyoyo kunyange ndikabvunzwa kuti makanyatsokuiunganidza sei, mukoma taingosangana nevanhu vanenge vaine zvimaideas zvavo zvekuti kana ukahodha hembe kwakati, hembe idzodzo kana ukapinda nadzo kumaprize kwakati unotoita mari. Mukoma ndaingoti chose chandinenge ndabata kana ndikangoti ndiri kuchitengesa, ndaitonzwa umwe munhu achiti muri kuchitengesa nemari. Takaita mari mukomana zvekuti tega takazoti ngatichidzokerai kumba. Tadzoka kumusha, murume akabva azoti kuti tinge tichiitawo izvi zvemagrosari zviri kuitwa nevanhu vose hazvina mari, isusu manje chiuya tiite zvewholesaling. Tikabva tatanga kutenga magrosaries in bulk mukoma, zvekuti truck raiuya rakalodha kudzamara tazotenga 10 ton. Pari zvino tava ne4 ma10 ton anoenda achinohodha zvinhu zvakaita semadoro zvekare nema-energy drink, kunyanya madragon ndo anotiitisa mari ma-energy drinks iwawo. Mukoma takaita upfumi pasina kana 2 years tainge tatokwanisa kutounganidza upfumi. Zvino takazoti taita upfumi mukomanashi, zvinhu ndopa zvakabva zvazoenda nepamwe. Mwana wedu wekutanga akangotanga kungorwara zvekuti takashaya kuti chii chiri kuitika kwaari. Mwana akati arwara kudaro ndokubva azoshayika. Mwana takati tichibva mukumuviga sanhasi tingangoverenga about 7 months later ndokubva tazoviga zvekare umwe mwana wechinumber 2. Takadzokera kune n'anga iya iyo inozviadvertisa paYouTube tikati ko sekuru nhai chii chiri kuitika kuti bira riya ratakazviitira tiri toga pamba pano pamba penyu kuti ndo riri kukonzeresa here, because hatichanzwisisi. Zvinoitika here kuti in less than 1 year munoviga vana vaviri, apa ini nemurume tainge tingori nevana vaviri ivavo. Then sekuru vaya vakabva vazoti kana inini dare rangu hariite izvozvo, dare rangu harideure ropa, ameno kuti zvinhu izvi makazviwana kupi. Murume wangu akabva ati zvinhu zvipi nhai sekuru zvamava kutaura. Then sekuru vaya vakabva vazotora tsvimbo yavo vakabva vati iwewe buritsa zvimwe zvinhu zvako zvauinazvo. Murume wangu akabva ati nhai sekuru, zvinhu zvamuri kutaura ndezvipi, nekuti ndichibva pano hapana mushonga wamakandipa. Sekuru vaya vakabva vamutendeka netsvimbo yavo. Murume wangu ndokubva atanga kuzvisecha achizvisecha kudaro mukoma, murume aita sekunge ainge ari possessed neimwe spirit kana mamwe mazidhimoni. Akazvisecha mukoma ndokubva azoburitsa kamwe kakonye, kune zvikonye zvezve zvinovava zviya, ndogonye raakaburitsa muhomwe make ndokubva ariisa pasi. Gonye riya rakati ratendekwa netsvimbo yasekuru, gonye riya rikabva rashanduka rikabva raita chikwande. Then sekuru vaya vakabva vati izvo zvikwambo zvenyu. Sekuru vaya takavabvunza kuti zvinotoita sei nhai sekuru, ivo vakabva vati vanoda matrucks avo atiinawo kuti ivo vange vachitibatsira zvekare neimba iyo yatainge tichiri in the process of buying. Ivo vakati kana mochinjisa mapepa munoisa zita rangu. Tikabva tati nhai sekuru, hamuone kuti munenge matiparadza, kana madaro munenge matiparadza. Sekuru vaya vakabva vati saka chibudai mudare rangu, kana mava ready muzodzoka zvekare mudare rangu. Saka situation yacho mukoma ndo patakazongoisiyirawo ipapo. Sekuru ivavo vakangotiti chimbodzokerai mumbonofunga. Takazoti tadzokera kumba ini nemurume tikabva tazoti zvino pano toita sei. Ndokubva tazofunga kuti zvainge zviri nani kuti tinge tichitsvaka imwe n'anga inokwanisa kutiudza kuti iri gwande iri rakabva nepi. Takazoti taenda kune imwe n'anga. N'anga iyaya yakangotiudza iyo ichiti iyo n'anga yakakuitirai bira ndo yakakushinirwai, yakabira uyu murume wako uyu zvipo zvake. Imimi pamaifungidzira kuti muri kubatsirwa nemashavi, mainge muchitobatsirwa nezvikwambo zvake murume iyeye, vachibvira sekuru ivavo avo vakatiitira bira. Zvino ivo sekuru ava patakazodzokera tichivaudza kuti isuwo tambofamba, vakabva vati kana mafamba zvinoreva kuti handichakwanise kukubatsirai. Pomanashi ndo situation iripo pari zvino. Inini nemurume wangu kana peace hatitomborina, kana peace zvachose. Mari chaiyo mari tiri kuita but peace hatina. Sekuru ava vakambozama kutibatsira, ivo vakatiti
hanzi inini kuti ndikwanise kuita mwana handichakwanisi, nekuti gonye iroro rakaburitswa muhomwe memurume wangu. Gonye iroro hanzi pari zvino riri kugara muchibereko mangu, ende kutorakidza kuti zvinhu izvi ndezvechokwadi. Murume wangu dzimwe nguva tinoti kana tikaita bonde tose anobva aita tumwe tumapundu so tunenge twakawanda twakakomberedza sikarudzi yake yose, ende tunozongotushuka twoga tumapundu itwotwo twobva twaoma. But izvi hazviitiki pose. Takambofungidzira kuti zvimwe kuda isiki, but hatina kana chirwere chatiinacho mukoma. Tiri very clean. Misodzi yangu ndichitaura nyaya iyi, misodzi yangu iri kubuda mukoma. Handina kana peace of mind. Hei vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Please ngatisamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Vanzvadzi vedu ava hanzi zvose tinazvo, but peace of mind handina zvachose, because takaluza vana vedu vaviri. Sekuru ava vepaYouTube vakatibira zvipo izvo zvainge zviri pamurume wangu, vakazviba zvose ndokubva vatipa zvikwambo zvavo. Hei, zvakangoma hazvo veduwe. Iwe uchifungidzira kuti zvako zvaita apa, unenge wangorendeserwa zvikwambo, kalife kako komboti fambei, then kumberi uko zvinhu zviya zvobva zvazokupandukira. Saka sekuru ava hanzi vakati ivo vari kuda matracks atiinawo, ndiko kuti vakwanise kubvisa zvinhu izvi. Hey, please tell me what you think in the comment section. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukoma Ashe, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini mukoma Ashe ndiri murume atochembera, nditori nevazukuru. Vana vangu vose vakapera kuroora, vakapera kuroorwa. Zvakazoitika mukoma Ashe ndezvekuti gotwe rangu ndo randakazoudza kuti iwewe pamusha haufaniri kuti unge uchizobva pamusha, nekuti inini kana ndafa gotwe rangu iri ndo rinozosara richichengetedza musha. Handidi kuti musha wangu unge uchizoita dongo. Panguva yacho iyoyo mukoma Ashe, zvinhu zvose izvi pazvakaitika ndainge ndichiri kudhorobha, ende handina kana kumbogara ndafunga kuti ndingazopindwa kana kubatwa nemweya wakashata kudaro. Zvakazoitika ndezvekuti mwana wangu kumusha akabva azowana, iniwo handina kukwanisa kuenda kumusha at that time, shure mekunge ndanzwa kuti uyu last born yangu uyu ainge awana. Mukoma Ashe ndakazoti ndadzokera kumusha, ndakati ndichinotarisa muroora wangu, ndokubva ndatanga kumuchiva muroora uyu. Not kuti muroora wangu ane chimiro chekuti kungomutarisa unobva wamuchiva, ainge akatopfeka zvinhu zvainge zvakadzikama, but ndakangotanga kungomuchiva ndichiti uyu ndiye aifanira ari mukadzi wangu. Apa mwananisa kwandiri mukoma. Zvakazoitika kwandiri ndezvekuti mweya uyu, mhepo iyi yakazongoramba yakandigara. Zvakazvandainge ndava kuita ndezvekuti paya pakunorara navamwene vake mudzimai wangu, ndaibva ndatora image yake iyo yandinenge ndaswera ndichicapture pose apo paanenge achiita mabasa ake epamba. Ndinenge ndakamutarisa zvangu, ziso rangu rinenge riri paari. Zvino ndaizoti kana ndarara nemudzimai wangu ndaibva ndazoisa picture yake mumusoro mangu, ende bonde racho ndaitonzwa richitondinakidza. Hazvina kuzoguma ipapo mukoma. Ndainge ndava kuti paya pandinenge ndichigeza ndainge ndichipota ndichizvibatsira, ndikabva ndaona kuti no man, inini ndiri munhu mukuru, handifanire kuti ndinge ndichiita zvose izvi zvandiri kuita zvekuzvibatsira nemaoko, izvo zvinoitwa nezvanana zvidiki. Ndakazoshanyira shamwari yangu, ndokubva ndazomuudza zvose zvandainge ndafambira. Akandiseka chaizvo, akati ya mudhara iwewe, nhasi ndazobhiliva kuti uri nhubu yedhara. But ndakabva ndati uyu muroora wangu uyu ndainge ndichingoda kungomunzwa kamwe chete zvako, ndaingoda kungomunzwa kamwe chete. Saka takabva tazoenda manje kune n'anga yake. N'anga iyoyo inoziva zvayakaita. Ndakangopiwa dzimwe dzainge dzakaita kunge nzungu dzinovava. Saka ndakazonzi kana ndazosvika kumba ndaifanira kuti ndinge ndichizotora nzungu dziya mbiri dzandainge ndapiwa, ndobva ndazodzikanda mumuromo, ndodzitsenga kusvika dzaita kunge dovi, then ndobva ndazosvipira muruoko rwangu. Kana ndasvipira muruoko rwangu, ndaizofanira kuti pandinenge ndawana mukana ndotora zviya zvandinenge ndatsenga ndikasvipa, ndobva ndaisa mukapu, either ndobva ndadirira muroora wangu
drink kana kuti mvura, asi ndakabva ndazoona kuti drink ndo rainge riri nyore because inini kuti ndinge ndichizogamuchidza mvura yekunwa painge pachinetsa. Saka ndakazoti one day vanhu vose vainge vabuda, then ndikabva ndazosara zvangu nemuroora wangu nemazukuru. Aiwa, ndakabva ndazviita nerudo, ndikabva ndati kumuroora chituma vazukuru vange vachienda kunotenga drink. Ndakabva ndamutuma muroora, but ndikabva ndati ndikuda kuti vange vachienda kunotenga zviya zvima king size. Ndokubva vaenda vakabva vanotenga crate rema king size. Ma king size akati auya. Saka muroora ndakabva ndazomuti imi michidirirai vamwe vana, inini ndichakudirira iwewe muroora. Iye akabva azotora makapu, ndokubva azondipa kapu 2. Ndikatora yangu kapu, then pandakazotora yake kapu, iye akati ari busy achidirira vazukuru madrinks, vazukuru vainge varipo. Inini ndokubva ndazotanga kukanda zvinhu zviya izvo zvainge zviri muhomwe mangu, ndikazvikanda kanda. Akatarisa kuside, ndokubva ndazomugamuchidza. Muroora akati achingononwa drink riya randainge ndamupa, muroora wangu akabva atanga kurutsa. Muroora wangu akarutsa zvekuti ndakasvika pakumunzwira tsitsi, asi ndakabva ndaona kuti muroora wangu uyu ndainge ndatomutadza. Ndakadzokera zvekare kuna bhururu wangu ndikati ndamutadza muroora uyu. Then bhururu wangu akabva ati chingosiyana nazvo. Ndikabva ndati kana inini handingambomuregi muroora wangu uyu. Then ndo pandakabva ndazopiwa gondwa mukoma, ndo pandakatorawo gondwa ndakaenda zvekare kune n'anga yake iyoyo, ndikabva ndazopiwa gonzo iri kuti iro ringe richizoshandidzana neni, kuti mwoyo waro nemwoyo wangu zvinge zvichizobatanidzwa. Mishonga yacho yakagadzirwa sekudai. So ndakanzi ndinge ndichikurura chipfeko changu. Mushure mekunge ndakurura chipfeko changu mukoma, ndikabva ndazonzi ndinge ndichienda kudondo. Ndakaenda kudondo, ndokubva ndazvibatsira kudaro. Ndikabva ndanzi ndisazoshandisa mapepa kana matishu, ndokubva ndazozviwaipa kumashure kwangu uku neunderwear iya yandainge ndakurura. Ndikabva ndanzi underwear iyi ndinge ndichiputira ndobva ndaiisa musamba dzangu yakasviba kudaro. Ndakabva ndazosvika mudare muine rimwe gonzo rainge ririmo. Ndikabva ndanzi gonzo iri ndaifanira kuti ndinge ndichizoridya riri mbishi. Mukoma nashi ndakanzi nditange ndaruma musoro waro. Mukoma gonzo iri rakandiruma rurimi zvekuti ndakaridza mhere. Gonzo iri rakaremberera, rakaita zvikuruma rurimi rwangu, asi ndakazotanga kuritsenga. Ndakaritsenga gonzo iri kusvika ndanzwa kuti musoro waro wakaita zvekutsatikira mumukanwa mangu. Ndokubva ndatanga kuridya, ndikaridya. Ndakabva ndazopiwa zvekare mimwe mishonga. Ndikabva ndanzi inini mwoyo wangu wainge wabatanidzwa negonzo iroro. Saka kana ndikasangana nemukadzi uyo wandinenge ndachiva usiku paya, ndipo pandinobva ndazoshanduka, ndobva ndazoita gonzo. Asi experience yose ndakazoiwanira pamuroora wangu. Muroora wangu ndiye munhu wandakatanga kuboba. Ndakamuboba mukoma zvekuti chibereko chake chakatombosvika pakuvharika, nekuti ndainge ndamunyanyira. Akatomboita dambudziko rekuti akarwara nemusana because ndaimuboba usiku nesikati. Zvinhu izvi mukoma nashi, now that ndachembera, ndikuona kuti zvinhu izvi handiri kuti ndinge ndichingozozvisiya zvirimo mumusha. Ndiri kutsvakawo munhu wekuti ndingazvirasira kwaari zvinhu izvi. Kana kuinewo maprofita vanozvikwanisa kana dzin'anga dzinoda zvinhu izvi, please ngavakubatei, then vobva vazokupai namba dzavo, mundipa namba dzavo, ndobva ndazotaura navo. Ndakambozama kudzokera kune n'anga iya, but n'anga iya yakanditi iyo haikwanise kugamuchira zvinhu izvi nekuti mwoyo wangu wakabatanidzwa negondwa iri. Saka hanzi zvinenge zvitori nengozi mukati, nekuti ndinokwanisa kuzofa pakunopatsanurwa kwemwoyo wangu uchibviswa pane gondwa iri randakazvitorera. Ive dare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma hazvo vedu we, please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Hanzi ndakati ndichitsenga gonzo riya rakabva randiti nga parurimi, but ndakaramba ndakashingirira ndichingodya gonzo mbishi. Ungaridya here gonzo mbishi nekuda kwekuti wachiva muroora wako? Hey, pakaipa.